Tinotenda Mwari zvikuru twane pekugara. You may be seated. God bless you. Regane kukwazisa icheche msana mambo Jesu. Amen. Regane kamushire vana vaduku Sunday school yatinayo mayouth. Kana baba na mai nzwa ikugamushirwa na mbuya nana sekuru nzwa ikugamushirwa. Regane remekedzawo zvakasarudzika wafundisi vese vari pakati pedu. Praise and worship mukutira mambo Jesu. Amen. Zvakanaka ndiremekedze the host nyasha dzemusha mufundisi makumbi na mai mukutira mambo Jesu. Amen. Ndinotenda Mwari nekuda kwenyasha. Ndokumbira kana tiri muverengi Joshua chapter 2. Joshua chapter 2 verse 3. Joshua chapter 2 verse 3. Joshua chapter 2 verse 3. So the king of Jericho sent his message to Rahab. Bring out the men who came to you and entered your house, because they've come to spy out the whole land. Verse 4. But the woman had taken the two men and hidden them. She said, yes, the men came to me, but I did not know where they had come from. At dusk, when it was time to close the city gate, the men left. I don't know which way they went. Go after them quickly. You may catch up with them. Amen. Let's keep telling about verse 15. Joshua 2 verse 15. So she let them down by a rope through the window, for the house she lived in was part of the city wall. Amen. God bless you. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Chadatara pamusoro pemumwe mukadzi unonzi Rahabu, watinoziva kuti mukuverenga kwaitwa nyaya chaiva chifeve, a prostitute, a harlot, aiva muJericho. But kana mocherenga shoko raMwari uchanzwa paakutaura pamusoro pemukadzi iyeyo kuti she became part of the genealogy of Jesus. Kureva kuti akamuvha kubva pazita rekunyadziswa akaenda pakuremekedzwa. She was Rahab the prostitute, but pane zvakaitika pakati apa zvakaita kuti azova munhu unogona kuremekedzwa, akava murudzi runoti paKristu. So nyaya pano ndeyamambo weJericho, the king of Jericho, akatumira shoko kuna Rahabu kuti buritsa varume vauya mumba mako. Rahabu chaiva chifeve. Kuva chifeve zvinongoreva kuti mumba make mune varume vaigara vachipinda imomo, ende vanhu vanga vasina basa nazvo. Ndo zvakaita kuti aqualify kuti chifeve. Pane whole line of business varume vaipota vachiuya mumba make. But musi uyu kune varume vakauya vakakonzera kuti mambo wemuJericho atadze kugadzikana. Mazuva ese kune varume vaipinda mumba maRahabu. The king was not moved. But kune varume vakauya mulife yaRahabu mumba make, vane chekuita nekupona kwake uye nekutransforma from being a prostitute kuti azova tateguru muna Kristu. Zvereva kuti mambo wemuJericho ainge achimonita life yaRahabu. Rahab was a threat to the king to an extent yekuti mambo waipota achita research kuti kumba kwechifeve nhasi kwapindana. So mazuva ese haana message yaakatumira kuna Rahab, nyange varume vaipinda. Asi musi wakatumwa maspai maviri, mambo vakati vanhu vapinda mumba mako ngavabude. Vamwe vaipinda vobva vabuda nguva yavanoda kumba kwaRahabu. But kune vakanzi ava tinomboda kuti vatore nguva vari mumba mako. Chikonzero vauya kuzoita spy the land. Chandinoziva maspai haana kufamba achitaura
tauya to spy the land. Zvara kuti mambo is representing a demonic system inonyumwa kuti zvinhu zvapinda mulife yemunhu uyu zvinochinja life yake. Saka dhimoni irasumuka kuti aiwa taakurwa newe kuti uite zvapinda pamako nokuti zvikaramba zvirimo ukazvichengeta newe unochengeteka. Saka pane nguva yekuti unonetseka kuti Rahabu anoita sekunge ane problem namambo. Mambo munhu anoremekedzwa, it's more like a president kuJericho. How can a man at this level came down kuzotaura nechifeve chemurayi? Saka uchiona kuti this king represents a demon. Saka uchiona kuti zvinokurwisa iwewe palevel yauri unotonetseka kuti sei vachindirwisa kudai. Kufunda kwacho handina, hama handina, mari chaiyo zhinji hapana. But why zvinonenetsa zvakakura kudaro? Saka uchiona kuti Herodi neimwe nguva akaisa a message kuti vana ngavaurawe, vana vadiki ngavaurawe. Iye ndimambo, a threat paumambo hwake vangatova vanhu vakuru. But apa ari waridi netucheche kudarika vanhu vakakura. Kureva kuti haasi kuuraya vana vadiki, ari kuuraya umambo hwangavigwa muvana. So there are times kuti zvinokufaita zvinotoziva zvauri kudarika iwe kuziva zvauri. Wakaipane nganumimwa nekuziva kuti munhu yanoenda kure, saka garai matorova izvezvi asati atanga kukambaira. Saka iwe unonetseka kuti vanondimakirei sei vachindirwisa nemamiro andakaita, handina chandinacho kana kufunda handina, sei zvakawanda zvichindiwira. Mwechina inenge inoziva kuti pavana vaberekwa apa pana Mozisi anoburitsa vanhu. Saka chiri kufaitwa pana havasi vana. Zvinokurwisa iwewe hazvirwise zvauri, zvinorwisa zvauchava. Dambudziko nderekufungidzira kuti zvauri ndo zvaucharamba uri. Zvinoita kuti iwe unetseke kuti vanotirwisirei at this level inyaya yekuti mweya, a demonic system, inenge yakaona munyika yemweya kuti munhu haasi ordinary, munhu ane nyasha dziri pari. Saka garai mamonita life yake. Hazvikunetsere kuti mambo wemuJericho aende palevel rekunetsana nechifeve. Nai mambo hamuna dzimwe nyaya here munhu menyu dzamungaswere muchiita. Hamuna madevelopments ekuvaka guta renyu hamungaswere muchidiscussa. Sei pese masiya zvinokosha zvese mukapota maakutaimira kumba kwaRahabhu. Which means Rahabhu nekuda kwedestiny yake nefuture yake kuti achava mulineage yemumambo hwaJesu. Mambo vaiona umambo kwete chifeve. Nokuti Rahabhu ari mulineage yakaunza mambo Jesu. Saka zveumambo muna Rahabhu zvirimo, but muna today, muna nhasi, she is just an ordinary prostitute. Come on. So chinorwa newe dzimwe nguva chinotoziva. Dambudziko nderekuti iwewe hauzive. Hauna mweya wekunzvera, hauna chinokupa meso emweya yekuona, nokuti zvauri handizvo zvauri iprocess yezvauchava. Mhuka inonzi butterfly pane painotombova gonye chairo risina mapapiro. Mastages nelifestyle yebutterfly ukarisvikira pane imwe stage hautombofungira kuti kachabhururuka kana. Iprocess yekuti kazosvika kuva a butterfly. Saka sometimes life yako pauri nhasi zvichida ndinobona kuti Mwari mandirasa, Mwari makandisirei, gamba iprocess yekwauri kuenda. Saka pane mweya inogona kunyumwa nekuziva kuti iyi marriage tikairega vanhu vachidanana pane zvakanaka zvichaberekwa nedestiny yakanaka. Saka ataki yemarriage yako haisi nyaya yekuti iri ndo zvakanaka zviripo nhasi. Pane zvayakanakira munyika yemweya mune ramangwana. But dambudziko nderekuti iwe hausi kuona, mambo ndo vari kuona. But ndinofara kuti Rahabhu anakaita chivindi. Ukazoona chifeve chemuguta chakunyepera president wemuguta kuriska. Why? Because mambo ane masoja, ane maCID, ane maCID anogona kuti pindai mumbo munotsvaga zvaari kuti hamuna. Sei mambo vakagutsikana pavakanzi naRahabhu hamuna ndinakuvaona. Ino Bible rati akavaviga mumba make. Handizive kuti ainoja marumu mangani, but zvingatadza here kuti mambo weguta asaine kana masoja ake kuti endai munosecha tibati chokwadi.
dzekuti ari chifeve kudaro namambo achasvika pakumuteerera. Aiwa, let's balance this matter. Mambo wemuguta woudzwa nechifeve, varume hanzi vapinda mumba, mambo chikufeve cho chati handina kuvaona, mambo obva ati it's okay. Kwandiri secha sei vagutsikana nemeseji yaRahabu nenyaya yekuti varume vari mumba vane nyasha dzavapinda nadzo dzekuti Rahabu haasisiri chifeve pameso pamambo. She is now elect with authority wekuti kana ataura the king will bow. Chiwapopinda vanhu pano pouya masoja mapurisa kuti mune vanhu vapindawo, vaburisei toti aiwa vana kupinda muno motei amebva yatoenda. Aiwa, ndinoziva vachitira kupinda tinosesha mosta vaona vachipinda. Sei Rahabu ane power rekuti akataura mambo chaiye anonzwa kuti aiwa hasi kunyepa. Yet aitonyepa, varume havavigwa varimo mumba, but varume vari mumba havasi vanhu vari ordinary, vanhu vari pamisheni yaJehovha. Chandinoziva, ukachengeta zvaMwari zvinokuchengeta. Ukatora chaMwari ukadhavhidhi unoti ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndiregere kukutadzirai. Shoko nderekunzwa korakuvigirwei, rawanzwa iroro rinoteverwa, zvekuti ukasarichengetedza iwewe unoriburisa futi iwewe, nokuti kune mweya inotoziva kuti raaparidzirwa rinomuchinja. Saka tumai vanhu vanoridhaivheta nekurishandura kusvika tagona kumataka. Wakaipa atadzise Mwari kukukomborera, vanotadzisa iwewe kuva taipi inokomborereka. Kenani ibviswe amusvike. Chakarongwa naMwari kuti ndechako chinoramba chiripo, but iwewe wacho semunhu kuti usvike pachiri pane nyaya. Rahabu, she's a risk taker. Anomira padhoo remba yake oudza mambo weJeriko, the king of Jericho, nebatalioni yake kuti handina kuvaona. Amiishe tosaruka sokuti it's okay takuita. Yeti varume, imagine dai vakapinda mumba vakasesha. Aiwa wana, but Bible not Rahabu akavaviga, she hid them. By nature chifeve hachiprotecti varume, chinoparadza. So kana chivaziya halo kurati varume apa vakatopinda mumba make pakava nechange yelifestyle. Come on. RaMwari rikapinda mauri rinooneka neshanduko. Zvawaiva handizvo zvaunoramba uri. RaJehovha rikapinda mauri tinoona nekarekta kushanduka kwayo. Haurambe uchiita zvemazuva ese. So akavaviga mumba make, but vari kudiwa namambo kuti ranzi ngavaburiswe. Raunochengeta mauri rinokuchengeta kuti uziva zvaunofanirwa kuva. Why? Because Rahabu akarimisa varume ava vakaenda. Jeriko iri kudonha kaichatendererwa. Uchaona kuti naRahabu anofa paaifanirwa kupona nokuti akatadza kuchengetedza zvinoponesa upenyu hwake. Come on. Ini ndinochallenge newisdom dzaJoshua. Because kana atuma varume 12 sei vasina kusvikira kumba kwemwe munhu ari naye. Why a prostitute serves? Hamuna here vanhu vari beta vane magood characters avanonzwisisika than kuti atume varume 2 kuti vaende kumba kwechifeve. Sei atrasta kuchifeve. Chimwe chinhu chandakaona, mapurisa achaiwana achitsvaka mbavha muarea, vakatsvaga kunowanikwa zvifeve vakataura nazvo, mbavha dzobatika. Vane tsike kuti kana vaba vanozodya mari nezvifeve izvozvo. So Joshua unotoziva kuti chifeve chine information. Not they want to spy the land, not the person. But ira musingatsvage ministry of lands. If you want to spy the land and get information about the land, why the prostitute? Zvakatoongororwa kuti itsika yevanhu kuti unoziva kuti chifeve chine information. Why? Because itoshasha kana dzine mari dzinotaura nyaya dzese ikoko. You know, the information is still scanning a minister in parliament. It is scanning a chief.
chifeve chinotoziva roti yakati isagadzirwa gore rakati apa kuchaiswa bhiriji chinotoziva nokuti akagadzira roti nemabhiriji anomboenda iko. Joshua wakaita research papa kuti hatidi ministry of land to spy the land. Toda kuenda kunoswera ministry of land. Hallelujah. Amen. So varume vakaenda kupamba chifeve chinonzira komambo kwaukugona kunyumwa here kuti mumba mapinda vanhu sei vari white nevarume vapinda imwe intelligence ina mambo wacho yekuziva kuti kana murume achienda kuchifeve haatori mumwe wacho kuti andei ukaona vatouya vari tumba kwechifeve haisisiri nyaya imwe chete nokuti vane tsika yekutombonzvengana kuti asi kuenda ikoko ko takaponeswa nenyasha taenda kaikoko ka taitonzvenga vamwe veda kuendwe muri tu wai chinhu chinonyadzisa haudi kuti umwe waziviru kuti zvinonyadzisa saka varume chacho vanonzvengana but ukaona vakuenda vari tu haisisina nyasha. So rumwe vakapinda mumba Rahabhu vakataura zvavakataura naye. Mambo akauya Rahabhu ndokubva aramba. Bhaibheri pataverenga pati ndokubva vazoburitswa. Varume vakabuda through the window. Why? Pa 2:15 because her house was on the wall. Imba yake yanga iri pamadziro. Tine nziyo dzatakanzwa whether in Shona Ndebele yekuti ziyawa idzonga zeJericho awa masvingo eJericho. Those are good songs. But vakati shortesa imwe part. Rahabhu chakaitwa kuti asurvive although her house was on the wall. Aina kudona. Ezvinenge zvinyowa nemiranyatsoka dzokorora ndakatsimbire mushoko anzwa. Rahabhu haana kuchinja pekugara. Masvingo paakadona Joshua akapa vanhu instruction endai mumba maRahabhu. Munoita kuti iye nehama dzake vabude. Rahabhu aigara pamadziro. Ndobva aita sungano nevanhu. But vane process yekuda kudonedza futi madziro. But haana kudzwa kunzi kana taakutenderera wesunduka. Her house was on the wall. Musada tipaverenga. Imba yake yaiva pawall. Chakadona kuJericho mao the wall of Jericho. Yakadona. So Rahabhu anga ari kupipa yaidona. Uchaona kuti ukaverenga further Joshua pane paanotuma vanhu kuti chiendai kunoburitsa Rahabhu nehama dzake after the falling of the wall. Kuti aigara panodona but nekuda kwekuti ane chamwari chaakachengeta Mwari hauna kumutendera kudona. Foundation yakaita earthquake yewo yese but there was a part that was spent. Kuti sungano naJehovha hainei kuti uri papi unoshanda kopi wakaberekwa dzinza ripi. Mwari anoita kuti iwewe sedunga munhu akatenda muna Jehovha you will continue to stand in the times of earthquake. Rako business rinomira evamwe achidona nekuda kwekuti Mwari wawakatenda anotaurira earthquake kuti varanda vangu chengeta. Ane testimony yekuti pakadona masvingo eJericho ndopandaitogara but ndiripo nhasi. Haana kuti chinja pekugara akachinja maitiro akagara pasikaiti. The character of men sometimes don't betray kuti asachieve zvaakanzi naMwari anoachieve. Uno wemunhu the character of men sometimes inotadzisa munhu kuti awane zvaakanzi naMwari anowana. Imagine dai Rahabhu akaramba ari musame business pakaiva varume aiparara. But she changed her character while she was living on the wall. Pauri iwewe hapana kunaka but una Mwari akanaka achakuchengeta uripa. Secret iripo chichengeta zvaMwari. Namata Mwari, tenda Mwari, gara uchitsvaka nyasha dzaMwari. Nekuda kwekuti pawakagara pacho pari kurongerwa kuparara nekudona but kana Jehovha ari rutivi rwako Rahabhu chifeve but chachinja character nekuda kuti kune zvaMwari zvauya mulife make. Kune zvaatenda akagamuchira. Ana Joshua ndokubva vatenderera navanhu vese masvingo eJericho akawira pasi. She survived. Survival yake iri pane chekuita nezvaJehovha pachakauya. Bhaibheri rinoti time and chance
are given to all. But this is my time. You need the revelation. You need wisdom. You need spiritual understanding. Nekuda kuti nguva yako sometimes inese kunge ndiuri kubatsira unoda kutobatsirwawo. Rahab akachengetedza varume gamba ndiye anga kuzochengetwa navo. Munoziva kuti vatumwa vakaenda kuSodom neGomora havana kusvikira kumba kwaLoti. Bhaibheri rangu rinoti vakasvika pasuo reguta, the gates of the city. Lot approached those men. Akati kana ndawanyasha uyaikumba modya mozorora mangwana mufurire mberi nerwendo. Lot ndiye akatokumbira vanhu kuti andeikumba havana kusvikira kumba kwaLot. The chance was given to anyone, but paida nemese mweya kuona. Pavakauya kumessage akatozoudzwa mangwana kuti tatifire brigade tatonesa moto kuno. Saka vatotamba watowanirwawo nyasha une mhuri yako maakubuda. Havana kutenderera Sodom vachiparidza kuti moto uchanaya tipewo pekugara tirangarirei tiri varanda vaJehovha. There are times ekuti Mwari ngaakupe mweya wokunzvera. The Shunammite woman haana kudzwa naElisha kuti mukatipa chikafu mukativakira imba sokunoita vana. The man was passing by. Kune opportunities anoita pass by. You attract the blessing by revelation, by spiritual understanding. Abraham ari pasuo retende rake. Vatumwa pavaidarika akamhanya akawira mutsoka akati kana ndawanirwa nyasha uyaide kumba kwangu. Akakonesa vanhu vaizvipfundirawo zvavo. Maopportunities mulife ariko, but haasi munhu wese nekuda kwemaonero enyu pazvinhu zvacho. Nyasha dzakadurwa mulife yaRahab ndedzekuti nyange uchigara pamadziro, you are going to survive. Ane character yaakaratidza, ane zvamwari zvakaya mulife akazvichengetedza. I want to read a scripture tigone kubalansa scripture zvakanaka nekuti dzimwe nguva inogona kuva neconfusion. Exodus 16 verse 14. Mukandisira wapa inonditira zvakanaka. Pane nyaya ndoda kubalansisa panapa. Exodus 16 verse 14. When the dew was gone up, thin like flakes roast on the ground appeared on the desert floor. And it was a passion. When the Israelites saw it, they said to each other, "What is this?" For they did know what it was. Moses said to them, "It is the bread that the Lord has given you to eat." Saying popular manna from heaven. And Israel but manna. And not was anything coming from heaven. Yeah. There was something rising up. And manna appeared on the ground. Exactly. When dew was gone up, and that was when something came down. Dova parakasimuka ichienda. Pane zvakaonekwa pa desert floor. VaIsrael what is this? Ndokuda kuti manna. Zvoreva kuti patinoti manna from heaven, we are right by knowing zvakabva kuna Mwari. But we are not right pakusaunderstand kuti nyange zvakabva kuna Mwari. Pane zvakaitika panyika kuti zvokwamwari zvioneke. Pane zvakaita rise. Pane zvakasimuka. Dova parakasimuka, they appeared on the ground. Kureva kuti they were already given, but it was covered by dew. Saka dova parakasimuka ndopa vakaona zvavakapiwa. Zvona dzimwe nguva une chawakatopiwa, but there is nothing that is rising towards the things of God. Adam anga asina mukadzi. Mwari pavakatsvaga mukadzi wokupa Adam, vakamuwana muna Adam. Vanhu vasina zvinhu vane zvinhu wena. Ndozvazvoreva kare. Tine vanhu vasina mari vane mari isingaite. Wega unozvinzwa sokuti nyandiswe namunhu amuba zvinhu zvanokudhanya hazvo but handisitaipi yacho. Munhu ane zvanosensa so kuti haisi life yangu chaichayo. Spiritually unotonyumwa, but you need to understand chii chinofanira kunge chichiitika. Adamu anga asina mukadzi ari ega. Mwari vakatsvaga mubatsiri akafanira kupa Adamu. Ndokubva vamuwana muna Adamu. Ndopanaka zoti vanhu vasina zvinhu vane zvinhu. So not to be. And the Lord God caused Adam to fall into a deep sleep. Mwari vakamuvatisa hope huru vakavhara rutivi rwake.
vakatora mbabvu mahari. So you have what it takes iwewe, but unoda kuti Mwari vaopene upenyu hwako. The Lord opened Adam's side kuti vakavhura flesh ndo inokava the spiritual blessing. Mafungire enyama, kurarama kwenyama kunokava chimwe chakaiswa naMwari mauri. Manna from heaven takazvijaira, read the process. Hapana chakaita fall from heaven. Ukareverenga ariko kuti takatonaya, kwakanaya mana kutaura kwedu. The real process, manna was already on the ground but was covered by dew. So dova parakasimuka, they appeared, hapana kuti they reigned. That's why Mungu Mwari unosvika paanoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa. Statement iyo inorwadza. Bozi Mwari haasi kuramba kuti itimu rangu, but anoti itimu rangu but rakuwara. Mwari anozoziva kuti anhu ndochikwata changu ichi. But vari patight. Pane knowledge inenge iri missing. I always tell people sitting at the half truth is dangerous. And I would name that half truth, which means the truth must be complete. Thank you. Half truth is dangerous. You need complete truth. I'll give an example. Wafundira munhu uri kwauri urutendisa. Wafundira munhu ari kuno Cape ane mari yako. Over ati mari yako ndinayo shamwari huya. Une guarantee yekuti anokupa enda ati huya. But ukasabvunza, let's say phone yakati angokuti huya iri Cape Park. Unogona kuswera munhu usina mari yacho. Because Cape Park yakakura. Azvino kuti wanyeperwa une half truth, hauna complete kuti papi nguvayo. Genesis 22 verse 14. Genesis 22 verse 14. This is Genesis 22 verse 14. So Abraham called that place, the Lord will provide. And to this day it is said, on the mountain of the Lord it will be provided. Apa ndo panobva nyaya yekuti Jehovah Jireh. Ini ndakakura ndichiudzwa kuti Jehovah Jireh zvinoreva Mwari anopa. Andina nharo nazvo. Tinongodzoka pazvakatangira. Abraham named the place not God. Abraham isusu mind that God. Ndiye Jehovah Jireh anopa. Andikuramba kuti Mwari anopa. But ukamoti Jehovah Jireh wataura nyaya inoda kuverifyiwa. Abraham haana kutumidza Mwari zita, akatumidza nzvimbo. Amen. He named the place. Kurati pa place pacho chichaga kuti pakaitikei. Abraham haana kusvika pagomo ndokubva apiwa. Abraham akasvika pagomo ndokubva apa kuti apiwa. So either way zvinongoreva kuti Mwari anotsiva mapiro ako. Saka richiti ukapa uchapiwa, richiti usati uchapiwa. Anenge ashaka mutsitsi. Let's balance scriptures tibatsirike zvakanaka. Amen. Half truth is dangerous. Icho kwadi Mwari anopa, but nyaya ndeyekuti kupa kwako kunodenda mapiro ake. Jehovah Jireh was the name of a place. Why kuti pa place pane zvakaitika. Come on. And it does not mean any place. What I'm going to mention Misha. Pana Genesis 22 and 1 and 2. Genesis 22. Sometimes God tested Abraham, said to Abraham, here I am, and he replied, that's the thing. Take your son Isaac, whom you love, go to the region of Moriah. Region, not mountain. Region. Region is not in Jimbo Moria. Kwete Gomore Moria. Cinema song Gomore Moria. And region of Moriah. Sacrifice him as a burnt offering on one of the mountains that I will tell you about. Moria was a region with many mountains. Unotoda Mwari kuti akuratidze gomo nokuti akawanda. So tuna machechi akawanda but pana Mwari inyasha ukawanda. Number one thing, you must locate the right mountain in the region of Moriah. Nokuti apasi pese pa uchaona zvinoita Mwari. Mwari wedu ane omnipresence. Anowanikwa kwese. But haratidza umwari hwake pese pese. Mubhawa arimo
but hamuna munhu anomanifesta muparidzwe asarimo but haratidzwe umwari hwake uko. I don't know why I'm going this way, but it doesn't go that. Let's go. By choice, and I'll show you. When the Pavaka Jericho against Samaoza, say that is called Kumaziro. She was a legend in the society because she was a prostitute. Kumaziro, the way I used to say, they were put in a Hondo Yahuya. Wanotaka kukuaji wando watishiasiba kutikana rabu hasa kune hondo ya uyo rabu hasi msoja sema mwisa batulao ma watchmen ye guta wamfana hokara batulao wachitari sababu kune hondo iruku ya but wakaita set up ya kuti rabu gara iko kutindako kusacrifice akaiswa kwa position ya kuti akuwari but that position mwari wakamwanira nyashi unasaya zimwengu wapo wakagadzikwa nebasa rawakapiwa nezvimwe zvauinazvo haisiye kuti vanokuda vane zvavakatotemera saka vakakuisa ipapo but wechinamata mwari uri ipapo. Sawakaipa anokupa kunzvera situation yako nenzvimbo yauri obva watoneta obva waora moyo kuti kana tiri pano vanhu vacho havandidende kana mwari achikuda vanhu vakasakuda haisi nyaya chitei. Iye kana ari rutivi rwako vanhu vakakusiya uchaona neimwe nguva vanhu vana kufarira kufidha mafundisi mubhaibheri. Saka kune mufundisi kana kuti profeti Elisha akanzi mwari enda kubako iko kurokesheni kune vanhu. Kune profita sango kugara kumaraini kana kugara musango. Batari musango aidya zvinowanikwa kumaraini. Kuti kumaraini kwako kune vanhu vanozvini. But vasingade kufidha profeti. Saka mwari nokuti kana profita wavo asingadiwe nevanhu ivo vachida profita wavo vanomusapulaya vega. Makungo aiva nechingwa nenyama zviri pachena kuti hakuna makungo anobika nyama. Hakuna makungo anobika chingwa. Zvinhu zvevanhu. Vasiri kuda. But mwari ari kuda zvako. Iwe usatoona kuti kune munhu unomaka urigera kubatsira but haaparari. Mwari akada zvake kana vanhu vakaregedza. Mwari nenyasha dzake. Bhaibheri rinoti ruoko rwaJehovha runa kupfupika. Maria paakabereka Jesu haana kupiwa makorokoto nevanhu mumaraini make. Bhaibheri rinoti mawise men vakati tabva kunyika iri kure from the east. Seri muloko wasiri kumupa. Vane imwe reason nekuti kana uchiri munhu ndeyemweya uchapiwa nemweya hatidi kuvharwa pano. Osa vanhu vanotendika. Mwana mdiki wakatuvhara mweya. Chone mhubu yekudenga iwewe manje. But mwari nokuti mwana wavo vanomuda. Malocals vakasauya nezvipo ruoko rwaJehovha runa kupfupika. Bhoro chamwari nezvamwari ukazviita ukazvirarama uchaona kuti your God is so international hasi local. People can reject you kumaraini kana kudzinza nekumhuri kwako but iye kana akuda nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. So Rahab was a reject in society. But zanzi vakatuma vanhu kuti ende unoshedza Rahab nevanhu vari mumba make and in the household. Musociety hamaenyika dzichifeyo kuenda kumba kwake kunonetsa. Mukabatanidzwe panyaya yake. But chemusi uyu manje mukasaenda kwaRahab manyura. Mwari hakuna zvavanobhalansisa. Chandichida vhesi yekuti anosumudza marombe. Ndakati ndo vhesi yedu kunyanya isusu tari yedu. Vakapasa amweni muchatsvaga peni pemagraduate but pedu marombe takapawana. Vanosumuka marombe ndakapawana ende Mwari haaremi nhema. Peshasha handizive handisi shasha ndoverenga muarea kwangu chete. Kwedu marombe kuriko. Saka anozomboita kuti ndepekuti asiwo unorema zvekuti ari kukutadza kukusumudza. Wasa anosumudza marombe paurombe huripo pokusasimuka. So ndakadiscover kuti iye kana achikusumudza marombe achiagadzika pachigaro namachinda kwawagadzika wabviswa kuguruva. Saka ijutire rombe kuzumudza guruva nokuti ukaita neguruva rako unoswera wadzoka.
Yo, usati wanamatirwa ukapinda basa next month ndokuwadziwa. Harichengetwe nemunamato, rinochengetwa necharacter. Unodzingwa basa wakawana neprayer. Kana kuti tanga kubaswa na 9. Wanamatirwa wana basa wosvika na 10 ndereminamato. Unodzingwa. Remunamato rinopera nokuti akanamatirwa hatisi kudonza musha. I can't tell a statement. Did you know marriage balance one prayer and wisdom? What better than materemba yako? Shaka uchenje dilo zilizofamba sana. I won't say the challenge with my wife. No one is immune to challenges. So at my yangu itakuwa mangwana no namati. And right namata zandainzo. Mwari ndibe munoregerera bana bakangani masimenya. Ndikati tiya wapedza kuri atofana kutaura. Kuwakati dziraininka. Aona kuno kwanikirozika ndini. Azuna kuchitira musi wechitauri. Wabva kupenya kutaura kabwa zvinotoda ufuti titimbotaura ka. Wazvinotoda wisdom. Munyasha baba mushauri wangu. Unoenda uri kureya kudaro. Akatadzirwa ndini ka. Wakuteacher marriage seminar. Mazvacho kwairo wasongo vananombo express ama feelings ne music. Kwairo wayateka. Kuregerera in advance. Kangu tikakatanga ndebuda pati kunde zvandekangwa. Tofana kuchitaura chinhu ichi. Rabu wani wanyasha. Masipaya uya kumba mako. Bati kuvaliga ndiwe. I-choice, i-effort. Nekakaliga. She hid them. Grace rauya. Wakuprotecta nekuita zvofana wakuita ndiwe. Uya kuchechi chino wani. Kuzokumbure wauya kuchechi kuziva zvaunofana wakuita urimo. Pabetside unogona kutendapo ukaita 38 years. Uchinzwa matestimony emamwe. Matestimony evamwe ni sign yekuti pawakauya pari right, but iwewe zvakwazviti. Saka munhu kana akachinja chechi, Bible raanenda naro kwaari kuenda ndo raishandisa kwaakabuda hatindinyoni. Anotoziva kuti handinyepe bandine nharo. Saka ndokudzigira kuseri. Rahabu chaita kuti asurvive. Nyangwe vaspai vaiyamba make by grace vakalokitemba yake vakauya, but ne-effort yake akavaviga. Akava ne-boldness yekufesa the king. Akaudza mambo. Ndasiziva kuti vari kuti kuriska. Kunyepera president chaiko kuriska. Kunyepera sabhuku chaiko kuriska. The king of Jericho was after Rahab. Zvinokumbisa zvakakurisa. Isai picture yekuti pane chikuru chiri mauri chakutadzwa kuonewo muridzi. Sei mambo achida kuti vana vaurawe. Unotoziva kuti muvana makaiswa nyasha dzakakura. It's a matter of time. Saka ndaakudhila nawo sevana. Ukaenda kubhuku yaMatthew chapter 2. Unonzwa Joseph atudzwa in a dream kuti iwe uchitora mwana utize. Herod is after the child. Mwana ari kutizwa naye ndi Jesu wamasimba ose. Ari kunzi mbotiza naye. Ndakakura ndichizwa kuti kana una mari hakuna kwaunoenda napakamira ipapo. Zvakadaita yekutiza. Kunotizwa uinaye. Why? He was a child. She got developed to become a son. Ndo paanouya kuzofesa the king. Woenda pacross. Apa asati agona kumake a decision. Arikuda protection ya Joseph. Mwari ngaatudze zvekuita, ngatizive zvekuita. I always tell people the ropafadzo haisi mukuchema. Kuchema kunongodraw attention ya Mwari. Kuti mwana achema anetseka. The blessing side is in what you do. Isaiah Matthew 6 verse 6. Today I'm a teacher. Matthew 6 verse 6.
But when you pray, go into your room, close the door, pray to the Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. So reward Ubayo, who is connected to seeing what is done. Yet teaching their prayer, talking. Yet the reward is my ways. The God, I know the God who hears. As nabuti kana wana mata mwarano, watu kana wana mata mwarano. What is done, not what is said. Come on. I'll download group example intangible. Mukomana akaprocha msikana ndoda kukurora ndazidi msikana nokuramba. Mukomana akadzokafta 2 years msikana yakaroro. Zotaneta mubvunzo kuti kondozva ndaitaura wani. Msikana ndoba anokuti ndakuramba zvawakataura. Ndairamba chaitaura. Kurati kwawaitaura ndaiona. Kuti imba ndoida bata apa ndonyura. Anoona. So the God who sees zvaunoita zvine nyaya paunochema kuti Mwari ndirangarirei vanonzwa munamato vanopindura munamati kunamata kuita zvinotaura Mwari munamato kutaura kuna Mwari and I will repeat Mwari vanonzwa munamato vanopindura munamati saka uchiditsika kuti havanzwire munamato vangu vakatonzwa vakapindira saidi rako rekunamata kwete remunamato ende kunamata ndokuita zvinotaura Mwari and the God who sees mukuchema kwako uri kuitei muimba yaJehovha Mwari zviratidzei shoko renyu rinoti munoshamisa vanenge vachakukwenya nounoshamisa hauna zvauri kuita. The reward is connected to what is done. Someone what angaitei because ndakaomerwa indakarirwa navabereki vaenda kuzayochi so vabereki vangu vaiti mwanangu kana pachichi paitwa zvishandwa nemapledges iwe uri mwana wechikoro hauna chauinacho make sure paholiday pamunovhara usarega pachechi pachihaiwa caretaker anocheka loan endai munoshanda pakereke yaJehovha. Ndakasevha Mwari nesimba rangu ndisina mari ndikatozoona kuti zvirimo mushoko kuti namata Mwari nemwoyo wako wese nesimba rako. Amen. Pachechi panohaiwa munhu kuzoita zvinhu tine vanhu vanozvigona vari kumirira kuti Mwari achandisumudza rimwe gore. Come on. Zakaria baba vaJohn the Baptist akapindurwa munamato akatokura akwegura but aina kupindurwa achiita munamato zvanzi nguva yakakwana yekuti anobhena incense muhall of the holies arimo mutumwa ndokubva auya akamira kurutivi rweatari akati Mwari vanzwa munamato wako. The man was not praying, he was serving. Serving is praying. Inzwa nzara yekuitirawo Mwari isitakaudzwa zvinoitirwa vanhu naMwari kuudza vanhu zvinoitirwa vanhu naMwari that's preaching. Kuparidza kuparidza kunoattracta munhu kuti auye kuna Mwari anogona but kudzidzisa kunoita munhu wacho achigona kugonerwawo. Ndine mwana kumba mufana anonzi Divine pandaitauya kunoku ndakapa sister vake mwana wangu mukuru $10 ndikati weekend ndati muende naye kwaanonotamba zvinoita $10 ndansina 10 ndine 50 se ndakabudisa 10 ndine 50 iye ari mwana wangu ndichimuda zvakanyanya ndakashanda nezera rake kwete nezera rangu. Saka kune zvimwe Mwari zvaanoita nekuda kune zvauri kwete zvaari. Saka unoda improvement hakusi kudenga ndekuno ukasakura une zvimwe zvekuti Mwari anokupa mari ngezera rako. Kuchema kuita kuti ukure kunoita kuti unzwirwe tsitsi. Kana kuchema kuti mari ishoma nongoza kuti but size yako zhinji yako iteni. You need to grow in the things of God. Rab akaligava rumara akavavika effort yake kunzwisisa zvauya mumba make kuti zvaMwari zvoda kuchengetedzwa zvaMwari zvakuda tichiparticipate. Hallelujah. Baba akazovhura kuwindo akavadzikisa netambo through the window because the house was on the wall. Ndiye akamira akasunga tambo yake akati chidzikai netambo muende. Ari kuprotecta zvaMwari zvichamuprotecta mangwana. Vanhu vane zvavakagona kutaura musociety nevarume vakaimba marapa but at the end akaramba akamira pakadonha madziro.
Sungano yaJoshua naMwari ndeyekuti mukatenderera madziro anodonha, but pavakatendera nyangwe madziro akadonha, Mwari haakanganwe vake. Mwari vakatendeka havakanganwe pane sungano yavo. Saka tona indainetseka kuti sei Mwari vachiti pane statement kuti Jesu mwanakomana waDhavhidha. Akarera Jesu ndiani? ndiJosefa. Sei Jesu asinganzi Jesu mwanakomana waJosefa? Inenge chingonzi Jesu mwanakomana waDhavhidha, ndinzuro yeongoni. Pane secret yakaitwa naDavid. David character yake aitorera vanhu vakadzi vavo. Ukabvunza Uriya anokuti akatourayirwa madhamu wake kufa chaiko. Abigail chaiye kuti atoya kumba kwaDavid. David ane tsika yekutorera vanhu, but pane 1 Kings chapter 1 Bible rangu rinoti kune musikana yemhanda rainzi Abishagi akanoiswa mumba maDavid mugumbeza chaimo. David mambo havana kumubata. And Abishagi was a virgin, but aiurayira vanhu vakadzi vavo. Mhandara payakauya abati. Why? Anoziva prophetically kuti mhandara ukanayauya kulineage kwaDavid inoda kushandwa naye naMwari kuti ibereke Kristu. Saka mukadzi waMwari haabati, kuve vanhu mutora. So Mwari havakanganwe David murume upa mwoyo wangu. Why? Because akandichengetera wangu. Rahabhi ndiye akaviga varume ane effort yaakaita, aigara pamadziro, but varume vaimba make akaziva zvekuita navo. Problem ndeyekuti shoko rinoparidzwa hauna chekuita naro. Ingoti powerful wotenda, powerful wotenda. Life haichinje nekunzwa vhangeri, life inochinja nekuita zvinotaura vhangeri. So the devil hakutadzise kunzwa, anokuchallenge pakuita. Kana kunobva muchechi macho haana basa rekuti nokuti kana kuuya isinyaya. Peter akatevera Jesu wamuisa akatiza muGetsemani. Peter akatevera. Ndikatoita funga kuti Peter is the strongest because atera vamwe vatiza. Kuzonzwa kumberi ukakunzwa uyu mumwe wavo ndokubva aramba ka 3. Kuti Peter anotevera kuti anorambira mberi. So mukangofunga kuti Peter aenda uya ari right ndiye atori wese. Itime isingarovhe kuchechi inouya kuzoramba zvinotaurwa imomo. Izvo zviso zvese nokuchingopikisa but uwe pano ende haubve. Chese chataurwa aiwa zvisiri zvifana kuti aiwa Jesu paakazodwa perfume vanhu vasina kufara ndo vanhu vaitevera Jesu wacho. Vakatoti what a waste, perfume yatambiswa ichizorwa Jesu wavanotevera. Kumutevera nokumutenda zvakasiyana. So munhu anogona kuva part of us but asingaite zvinodiwa pano. I'm sure my time is done, but ndandikudze nyaya. Ungangodaro wakagadzikwa pamadziro hapachatizika ndo zviripo, but unogona kubudiswa muma-effects edambudziko chaiyo pamadziro. Vana veIsraeri vakatofamba mugwenga vakamurarama 40 years nonzara, kureva kuti kwavari ranga risiri gwenga, raiva gwenga kune vamwe. Kwavari it was a place of blessing. Imagine every day 10 o'clock kuseni Moses aingobata mic oshedzera kuti kuchingwa kuma 3 oshedzera kuti kunyama ozona kuti munhu adzibva. Zviuta zvaiuya vaisapulaiwa nyama, chingwa chaiuya vaisapulaiwa mana yavaidya. For 40 years vari mugwenga, gwenga harina kubva raita ma-effects against them. So nyaya yezviti akwatiri kwacho hakuna kumira mushe, cheka kuti iwo kwauri kwacho wakamira sei. Nokuti dzimwe nguva vamwe vari kuitirwa zvakanaka kwaunoti hakusi right. Life ipapo analyze mushe. Ndakara neyuti yangu nzwa vakomana acho mazuva ano havasikuroora. Ndikati chawataura ichi half truth. Mirira Saturday ndaipadzere Friday ndikati mangwana uchaona moto dzakasungirwa mabaluni so kune munhu akutororwa mangwana. Iyo unopfunga kuti mazuva ano havarori iwewe. Ukaita that understanding unoita stubborn nechinokurwisa. Usageneralize everything. Ukanzi zviri sei usati zvakaoma hausambasada kuti mirire kuti ndakaomerwa. Rahabhi ane testimony
madziro. Vamwe vakasangana nedisaster pamadziro akafanana neiwayo. Difference ndeyekuti wakaita ine zvaJehovha pawakazviona zvichifamba. Iva nemwoyo unorwadzirwa zvaMwari, uone kuti Mwari vanokusiya. Chamwari ukachichengeta chinokuchengeta. Ukararama shoko rake, even kwanzi kune kuzungunuka, Bible not 10,000 right or 1,000 left, but iwewe nekuti uri waJehovha, you will stand. You will stand during hard times because you serve a God who is so faithful, a covenant keeping God. Warenga zvakanaka rinoti Rahab as a sign yepamba pake akasungira a red scarlet mucheka mutsvuku, a picture of the blood, which means kana ari muropa raKristu anochengetedzwa. Saka wakanzwa neimwe nguva vari muEgypt kunzi, when I see the blood I will pass over, not when I hear good music muchiwoshipa. My principles sometimes vanhu vanakanganisa munhu akatambudzika anogona kutsanya otoshamisa kuti ndakutoonda ndichitambudzika futi. Jesu neimwe nguva akati vadzidzi vake zverudzi urwu kunati kuziva zverudzi rwacho zviri kukunetsa, uzive kuti zvinoadhireswa sei. Usageneralize chinhu chese chinoda prayer. What I want to pray is the master key. Prayer is one of the keys. Pane panoda giving, pane panoda worship, pane panoda humility. Ziva kuti zverudzi urwu zvinoda nyadzi kuti zvipere. Ndakati vanenge mukomana akapfimba musikana akarambwa achinzi hauna mari. Anzi hauna mari, anonzi hauna rudo. Unona ndinotsvaga musikana. Tsvaga basa ka hauna mari. Hazvina kunzi hauna rudo. Hai. Situation yakwe chinamata Mwari vakuzivise vakuratidze kuti inoda kugadziswa nenyaya dzipi, nekuti tine vanhu vatiri kubata musoro life isingachinje, kwete nekuti munhu waMwari haana simba kana nyasha, but nyaya yake yada kuti abatwe mukati memusoro, yakubatwa pamusoro. Kune maissues anoda wisdom, asikatomboda prayer, anoda kuchange. I'll finish this. Matthew 25. Vakadzi vainzi they were foolish. Remember they were virgins, but yet foolish. Kuva virgin ipicture yepurity, ipicture yekuzvibata, but vakapinda mugroup remafoolish. Why? Because vakapera mafuta marambi avo vakakumbira. Ino Bible rinototi kumbira unopiwa. Kune vakanyimwa vakanzi foolish. Learn to balance the scripture. Say what is foolish vakumbira. Kwa vanyima wasema sina pata kwa kunzende vanonyima tinodzivisa vanhu kupa. They were not supposed to ask for oil. Vaiva muwani romu vakamirira chikomba chiri kuyamba imomo. Chavaifanirwa kuita with wisdom avakumbire mafuta vanongoramba vakagara imomo vanoona nemarambi iwayo. Problem ndeyekuti unotodawo kuti rako rifute. Unotodawo kurira uriwa, ude kuti wamwamborira. Chaita kuti kugariswe hwani mune vane mafuta akawanda. Mwari ari kuti learn to be humble, nekuti grace dzatinopiwa dzakasiyana, but tinosanganiswa nechinhu chimwe chete chanonzi Kristu. Vakatobva ipapo vakanotsvaga mafuta, nyange vakavawana mafuta mukati muchikomba chinosara chichiuya. Ndopandakadiscover kuti kune vanhu vakuita business remafuta but vasina basa nechikomba. Bosi kune kwaari mafuta, chikomba chiende futi ikoko. Rahab ane effort yaakaita. Uri kuitei? RaMwari rinoparidzwa, rinopinda mwoyo mako. Unoriviga here, unorichengetedza here, unoriprotecta here. Nekuti zvauchaita neraunonzwa ndozvichaitika pamusoro pelife yako. Vaunonzwa vachipa matestimony ayo vanopinda muno, vanoparidzirwa muno. Saka matestimony isaini yekuti mauri muri right. Saka problem ndeyani? Ndakati andigononyepera vabereki vangu kai kuti maticha anga asiri serious, saka ndakafoira because aigara pasaidi pangu apaka pasi. Noti manotsi ataipiwa anga ari right.
but aisvikira pana tsano wasiri right chete because kana muhongo akaita ma-A kuti manotsi aitisa ma-A ida yakonveta toisa kuma-D necharacter nekusaconcentrate. So being in the right place is one thing, but doing the right thing is choice. Anozva kuti kuverenga bhaibheri hachisi chipo chido, chipo kuzorinzwa kuverenga chido. Saka munhu akanda asibaiverenga asinganzwi, Mwari vakanzwa kuti haanzwi because ane chido. Iva nenzara nenyota, iva nechido nezvinhu zvaMwari. Mwari ngaaone shungu dziri mauri. At your level, try to do something towards the things of God. Mwari ngaaone nzara neshungu dziri mauri. Ndati Mwari anonzwa munamato, asi anopindura munamati. Munamati munhu anoita zvinotaura Mwari. Munamato munhu ari kutaura naMwari. Tsitsi dzavo dzakavigwa muunderstanding yezvinhu izvozvo. Rahabhu varume vauya mumba mako ukasavaviga vakangoonekwa newe wafa. Zvakutoda effort yako kuchengeta zvaMwari nokuti zvinokuchengeta. But hazvidakise kusociety isingazive Mwari. Pese paunoita chinodiwa naMwari, usatarisire vanhu vasinganzwe Mwari ende kumuziva kuti vakomberere maoko vafari. Zvafanira ni Mwari akatokudana, usatarisire kuti adzangu vachandigamuchira ndakadana, havazvizive ka. Wakadana wewe enda havana kuudzwa kuti murume ndakamudana mubate musha. Unodana zvokuti unoshanda kuti ndiri kumba kwako havazvigamuchira. Eka because havana kuudzwa ka. Havana chavakanzwa. Watofudza kuti atisi kutonza musha wakunyeka. I remember pandai paridza kustreet kuwadzana. Munhu akati baba zvakatanga sei? Ndikati takamunzwa izvi Mwari vachitaura neni. Usa munhu akafanira kubhozi kune vanhu vana type yaMwari asingataure nemunhu wese wese. Zvoti Mwari tandaitorota zvando zvinoita unopenga ndanga kurota. Anaifanira kumutsamwira azive Mwari wacho ende haana kutaura naye. Ndikaparidza parengi ndikati Mwari anopa kunaka ndikwenya kuti wanokunyimirira nandiende kabva pamusana. Mweya Mutsvene ndopa akanditsa kuti kuparidza kutaura zvinoita Mwari, kupupura kutaura zvawakaitirwa. Saka usatadze kuparidza nokuti hausati wane testimony chinhu ichocho. Uchiroja ziva kuti Mwari anopa dzimba. Zvokuti asati apa iwewe inyaya iri personal, but iye saMwari anochigona chinhu. Wakaita ini shoko rakaparidzwa gore rese ravakapinda mauri, but unawo zvawakaita naro. Wakaririga here kana kuti parakapinda wakazoriti time tombo waburitsa. Kuti vangatiwo kudii kuchechiko. Saka kune vanhu maona nezvavanoita zvinhu. Mukadzi weshunemi paakanzi naElisha, gore rinouya nenguva inochava nemwana. Haana kuti areceive, haana kuti thank you. Uverenga zvakanaka rinoti, akati musanyepera muranda wenyu. Haana kutenda. But Bible rinoti, gore rinouya rasi, nekusatenda kwezviko, ndokubva vane mwana. Kurati action yaakaita yekuvaka ndo yakava louder than mashoko anotaura. Chaunoita ndochine voice darika voice rako. Shumira Mwari. Tinouya kuzonamata tichichema kwaari. Tinodzidziswa vanhu vakaudzwa zvinoitwa naMwari, havana kuudzwa zvaitwa nevanhu vatinoimura vakasumudzwa naMwari. Mwari waAbhurahama. Abhurahama kune kwaakatobva kuhama dzake akadzisiya achiteerera Mwari. Mwari waJoseph makamuita mambo kuEgypt. Ari kuEgypt akambotiza mai Potifa, iwe hautize, vari kutotiza iwewe. Unoziona kuti Mwari waJoseph haumukwanisa. David haana kusumuka kumba chinouraya Goliath. Akatozouraya Goliath asumudzwa nekutumika. And remember, he was already anointed by Samuel, but aitumika unanointed. Iwe kungoita madreams so watone protocol hauchatumika, watofaga. Kune mikana inopresentwa naMwari as a task kana kuti burden. Rebeka kuti aroorwa azova mukadzi waIsaac, akaita game yekuchera mvura, akapa Eliaza akapangamira mvura. Hapana kushanda beauty, pakashanda power.
Iwe chako chikavigwa kupawa unofira mubeauty momo usina muntu. Pamwe apadi make up anda kuwa wake up kuziva zvekuita. I'm sure I'm done. I'm not talking about food. But I want us to stand so we can pray. Prayer kuni yangu ndiye kuti Mwari rakapinda mumwoyo mangu rakaparidzwa gore rese radinonzwa. Show me what to do. Ashingaiti kuramba uchingonamatirwa ka nokuti Mwari anonzwa munamato but anopindura munamati. Reward iri ku action. Ende munhu wese seduka munhu nokuti wakaya kuzonamata Mwari rinoparidzwa rinoshumirwa kwauri wakaitei naro rawakachengeta rinokuchengeta rawakatenda ukariita rine maresults. Wasa chiri chinobohwa kunamata usina maresults enopedzwa kuti pepa muchichecho inopawa pamwe aisraeri. No. Secret yereward haisi mutype yechechi iri mutype yabeliever anoita zvinoparidzwa kuchechi. Itaski yako yandiri kukupa nhasi wakaitei iri rinoparidzwa iri rakapinda mauri rikabuda risina action rawaita una wakaritenda musi wacho ukariti powerful yes that yes na powerful no action. Saka panodona masvingo apa unodona zviri kuwira vekunyika zvinokuwira iwe uri muchechi nokuti nyangwe uri muchechi wafanana nevari panze nokuti rinoshumiro rwacho unorinzwa hariraramike. I want us to pray. God, show me what to do. Ndipe mweya wokugamuchira uye nekuita zvinotaurwa shoko. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Makamurangarira Rahabhu kubva pakuva chifeve akavata teguru waKristu. Ndiri kunamatira transformation kubva mumazita ekunyadziswa kusvika pakuremekedzwa, kubva pamazita ekutukwa nekusemwa kusvika pakusimudzirwa. Rangarirai vana venyu manerano Jehovha. Ndiri kutaura mweya waRahabhu weupenyu uregere kuramba wakabata mari dzake, wakabata basa rake. Ndataura kubatwa kwemari zhinji, kusimudzirwa pabhizinesi rake. Utano hwake ngaushandurwe Baba, nokuti kana ararama rinoshumirwa mune Mwari anochengeta. You are a covenant keeping God. You are a covenant keeping God. Hamukanganwe makatendeka. Nyika ingazungunuka asi venyu nokuti vari pachikomo cheZioni havasi kuzozungunuka Baba. Vakatenda mune Kristu Mwari wezvokwadi wakarurama wamasimba ose. Baba, ndataura nyasha masvingo anogona kudona ava havasi kuzodona. Ikonomi inogona kudona rake bhizinesi ngarichengetwe. Zvakawanda zviri kudona Baba. Vana venyu vachapupura. They will stand, they will survive, they will not die, but they are going to live and declare the goodness of the Lord. I will not die, but I will live to proclaim the goodness of the Lord. Meriti yangu haifi, nichararama kuti ndogopupura kunaka kwa Jehova. Basa rangu harimire pasi, richararama kuti ndogopupura kunaka kwa Jehova. Baba, ndataura nyasha, ndataura kudzikinurwa